Saka guys chiri kuno kuZhombe vanhu vazhinji vakati hey time mupedze koko kwamuri muende kuZhombe kwa vanhu vekuZhombe vakazoti don't forget about vanhu vekuZhombe kati no vanhu chamamusinganzwisisi chakuti taita zvinhu stage by stage saka kuno kuta priorities kati okay fine this week atisozoti kusvika musi wechingani tinge tiri kuno kuZhombe nemhuri yedu iyi baba namai then avo vamuri kuona avo uya patize navo kuleraudzo baba vacho zvese ipapo ndo host father vedu ava host mother vedu vatodzokera then ava vari kumashure ndi brother yani ya host mother vedu saka vanotongogara paopposite apo panongofambika netsoka but panapa tanguva nekamota kedu sezvatinongosiita kuti tinguva nezvinhuwo tomboisa pasaka pane zvimwe zvinhu zvatinazvo zvatida kupresenta kwandikonani kune mhuri yedu iyi chimbomhorosai vanhu kwaziwai makadiniko panapa tiri paZhombe pasabhuku sporo chief wedu ari mtaveni inini ndinonzi vachipoya ndinopinda Baptist Church so ndakamirira sabhuku asati asvika tiri kutambirana nevaenzi vauya kuzotibatsira kuti dambudziko rakaitika mukati memusha wavanjovhu avo nemudzimai wavo pamwe kuda tinovagamuchira nemaoko maviri kuti vakauya kuzotibatsira tinotenda. Amen. Uyabana sekuru vambomhorosa vanhu. Makadi komisi indonzi wa Joseph Panda. Ndiranzvadzi ya Chief Mother we Methodist indogara kuZororo. Saka ndakauya kuno kuzoshanyira mukwasho wangu ndikama ndasanganawo nemhuri kuita basa rakanaka pano pamusha pakapinda dambudziko rokutsva musha. Saka tinoti Mwari wakanaka anga aramba achititungamirira saizvo chitenda masisi vedu vari kutungamirira program kuti Mwari ngava pamidzire masimba tinotenda. Chimbowa mhorosa nechirudzi chenyika chiya. Muri bwanyi ine ndiri bwino ine ndiri Joseph Sangurukani ine ni makamba ine ndiri Mbranda. Ndiri bwinjo yaiti. Saka chikwasai vanhu imimi. Aiwa makadini kayose Zimbabwe. Aiwa ndinofara nokugamuchira vaenzi vapinda mumusha muno kuzotibatsira. Padambudziko rakatiwira rokutsva kwedzimba aiwa nchingozvisa munashe kuti dai Zimbabwe yose yagona nokusununguka nokugamuchira
kubatsira nokuisa maoko zvakasiyana-siyana. Aiwa, ndinovonga. Amen. Mother also, and every mother tinzwe. Makadi vanhu vese veZimbabwe indinonzi maindlovu ndokutenda itokugamuchidzai ndokuuya parubatsiro rwatakaita nokusvika kwatakaita nemusha tinotenda chaizvo vedu wedai Mwari mangotigonera musava muno kupinda kwevanhu vanopinza mweya yakashata patiri dai zvangokunda nemuzita raJesu. Amen. Amen iyoyo. Saka hora iti zviri kuitika panapa ndezvekuti tauya makusese tikati no rega tipotanga tanoti imba iyi vada kudii. Saka ivo pavanga vachitaura vavachiti kuzhe uku vanhabvunza vakati ko hamuna kuzodhiginira vakati kwese uku kwakaita sei vachatangira nziyaji yavo samweiye kuvakuti vachabvisa fenzi vobudisa kwakatsva kuenda kuzhe ndisingazivi kuti vachadi zvakatsva nemhepo here ndosaka zviri kusara kuzhe hatiziviwo saka nziyaji chadai ndosaka muri kuona kuti apa ndopazonzi hozi ngaiuye apa pamunoona kudai uchitenzere kuku ndikati okay fine kana madero koma akuzoisa kicheni yenyu imi muchaita sei vakati chaenda kumashure ukoko ndikati hazvina kushata kumashure uko kwakune kicheni iyo handei chimbonoona kwavari kubvaitu pano tina pesi uyu pesi ari apo mhorosa vanhu pesi timborosa vanhuzve ndichuchu peipi ndiakabata uko then touya panapa yati kukicheni chamwari ndomboita zvenyu zvouyu kukicheni ndokunoku kwavari kubikira saka mane nguva yakadii muchibikira kunoku vaindepi vanhu vacho asi vatoenda kani saka chii chakaita makazongodhisaida kuti muchiondomona zvitina zvese zviya pamatanga kubikira right saka zviri kukuitirai mwedzi miviri chibikira paka kochando nemhepo so Mwari anenge achingonzvengesa zvozovarara movata vamai vanhu vanorarawo okuri kuvata vanhu vangani 5 mese imomo mundoma muri kuvata hazvina kushata saka tadero chienda apapa pahozi manje zviri kuitika ndezvekuti taiisa yakadai right now inini pandakamira panapa tine 10 mabhegi ecement handiti hatida notora kupi kwajuwere ndo zvinhu zvandinazvo nebrickforce 2 handitika ndo zvinhu zvakamira pakati pangu neupenyu hwepamuno pamusha mozviwere kureva kuti pamwe 10 bags dzikapera dzesemende dzichotorwa pasi apa anoona dziri 2 rooms kuti baba namai then kune vana vangu vari apa pavakomana muna vangani 2 nemusikana 1 saka paiswa 2 mabedrooms asi inini personally I don't know kuti 2 bedrooms dzichasimuka here kuti hadzisimuki ndataa chokwadi handiti kuti ramangwana konzi vakanga vapuwa zvinhu zvokuti tipuvakegwe 2 rooms ivo ndokudii ndopinda nesemende dzedu havana kuzeza 2 rooms vakasita imwe saka apa zvaitika ndezvekuti kanzi anoona apa parumu iyi vachatanga kusimudzana neroom 1 because ini mupfungwa vangu ndikufunga pangu pachakwana 1 room 1 bedroom I don't know saka zvakadero ngatisiyei liwe yekuti kana vanhu vakazowanikwa vanokwanisa kuti ngapangoitwa dziri 2 rooms pakawana anobvisawo inongozosimuka ndosaka vatara vakadai because inini patakafamba naye ngoti dandizivi pane munhu pa 1 room handiti saka taita meeting yedu nevakomana vakati ngatigare takangotara yakadai because tikangotara for 1 room kuti vachizoextenda kudai zvinogona zvanetsa saka iyo vachangodhiga vomborova vakadai for 1 room iyi tichionawo kuti feedback yevanhu ichati kudii tinohwisana here inangu mangwana konzi aiwa taifanira kuita mabedroom maviri nekuti vamwe anoona anoona kuti kwaningi kwachii kwakaita 2 bedrooms sei makasetirwa 1 vamozviona manje saka ndo zviripo moti kudii nazvo aiwa ini ndinogamuchira zvese 1 kana 2 zvashe zvinongoita rubatsiro runotondifadza nokuti ndichiona kuti patoiswa ruoko patoita chikamu chatodarika changa chakamanikana saka aiwa ndinenge ndichitenda nezvinenge zvangobudirira kuti zviitike pamusha wangu papa
Saka kana ngata 1 bedroom muchaita sei vana kuti vanenge vachivata umu vana ivanorara imomo muna vakomana 2 nemusikana 1 vasikana 2 mukomana ndio 1 vari mukati sama mudati mwana watape aiwa vamwe vanenge vachishandisa vakuru vanenge voshandisa kuno vana yomukomana wovata kuvasikana vanogona yokwamuri mimi vata kuno kwatiri uyu wakura zvemukura musikana uye toni mopinda kubedroom nawo ari grade anu okura muna muchavata mubedroom nemwana izvozvi zvidambudza asi uda kuti tionesane kuitira vanhu vachazobvisawo vaone point iri mukomana ari fomani mukomana ndiye wovata umwe uyu woteverana nababa namai muchitsvaka kuti movaka imwe saka tisi kuziva kuti vanhu vachati kudii handiti ndimi zvenyu muri kukiuteksa takadzora zviri sei chitimhoro sevanhu akadi tokutenda nekuti vakira kwamuri kuita dzimba makadi tinotenda nekuti vakira kwamaita dzimba kwendevela ugoni ndogona kuduna salobona siyabonga lokeli kwenzile kesiyakeli zini unonzani ibizo lami ngitapiwa ugoji ifomani form 1 kupi siyabambili unokuri mangani 15 alright saka ndo nyaya iripo kasaka kune vanhu vanoda kubatsiravo vedu wevanhu muri ino iri kuzhombe motibata as usual todoti tofambira nepapi boys isusu mungoziva kuti boys redu 2 rooms inei kana iri yazina vanhu tinobvisa hedu bheke kuti zvikwani indati ndine 10 mabhegi ndo handakwanisa kunge ndinawo. I remember last time pepe ndiri kulova gwena ndaita kuti kune munhu wakabvisa machira uyezve kune uyu wakanga abvisa kuti paitwe kana tikataurira naye tikati tise mamwe mabheke 5 handiti saka ndobva tati tirega tiite kuti mabheke aya atiwedzerei akwana ari 10. Saka pane mumwe futi akazondibata akati ndandine bhavhadhe rangu vana vadi kutaurwa mazita chinode ndoda kublesa mumwe munhu zvino manje mabheke aya kuti tibve nawo kuzhomba uye pano anoda kubhadharwa transport saka ndokwatakuisa kutransport ikoko moona manje ndosaka patizoita kuti mamwe mabhege aya anenge afanira kunge achiwedzera akutorwa netransport amozviona manje saka ipapapa ndo stage yatiri pari zvino kutaura kwatiri kuita kudai saka kana kune avo vada kutibatsira munhu ongotibata project yedu imanye moona kuti vakomana vedu ava vanogona kungovata 24/7 vachivaka saka chinogona kuita 1 week kana kuti 1.5 weeks tatopedza kana dziri 2 rooms itori 1 room zvitori wese saka chatinenge chakangokosha chete kuti material I think zvimwe zvinhu ada kukambendera panapa madoor frame nemawindow frame ndo zvinhu zvizhinji zvikuru stereki zvandatasana nazvo kuti tinge chibatsirikana nazvo handiti ine maere changa mukaibvudzi muchiita iwowo muchitika totenda zvokwadira rubatsiro mutosvoda zvinhu alright handei kumota madha vaivaenda kupi handei kumota tinokupai zvimwe zvinhu zvatava nazvo uyai kuno saka manje zvikanzi izvoni tine zvinhu zvokuti vange vachibatsirikana nazvo baba naekera ndimuvaridzi weproject asi mune muchindovanda kungeri kwavavava batei apa batei muti kudii icha awanozodei indangobvarura papabheki tione kuti munei mukati handiti tione kuti vanhu vakwana ndivanani ndachataura mamwe mashoko vanhu vanogona kuti chero nwa kunyanya kutaurisa asi tiri kusangana nemamwe machallenges ekuti vanhu tadai tapa tabva vanhu vosara vachiti vachitengesa zvinhu zviya
handimozvivona musazoita wose zvati kuitwa nevamwe vavo unokwana ndianiko musikana uyu nandihwisisi uyu ndiwo unogona kupinda kazvipuva izvi ndakapfeka ndisenke tiinde nazvo iri ndiri munotopinda zvapo asa rinenge rechikadzi ndopfeka rakadaro nderechirume ndaona zvetambosure kuchena mopinda zvapo tikazoona mwachitengesa mumasendiraini chikwechi chiromba sotofu chiromba nopinda apa ndimunoziva handizivi wamoda chipuwe chopuwani chisikani wanyenama wasinambonyenami wani mukomana apindira apinda chishoti kechi chopinda chikata chechisikanasi asi nyangwe kuri kumusha zvemhake tapiwa ndipfeke zvikakura ichi chopinda nipe chopinda upi chisikana ko ndi kuvhura vani muromo kana watotaura nevamwe chipona ichi chindi chamai ichi nokundwa kufana nevanhu vepachivimbi daizvo achisekati icho chopinda mai unokonera sichitoko vanozoona zvokuita tatira kuti kana munhu woda kutora dzake otengesa nozvonetsa ka unoreva kuti mai vakanga otengesa zvinhu zvangu zviriko inopindani ione zvedu dze opinda imini mapinda mapintauzo opindani upi uya mukuru ichi chinhu chihombe ichi chitopu ichi asi chikurusa chitopu even mai avanogona kutopinda wozopa inini Mwari wakanaka tendai Mwari wakanaka Yapano tinesna baba tumai pena teba tumai kupe tumai pena teba tumai yapano tinesna inonzichiko iyoyo ngochitamba ndio mnemchita munotsika jaifi munonzambura kwamoindepishe baba uyai kuno mupotorongedza je mepeti kubatire munyatsa kutsika chitsika icho ndiwo ngosvoda uya ngenga ichoni Oh,
tinotenda kuzomutenda. Unozoti mokundiwa oye zvinhu zvenyu tingatozoenda nazvo. Chinde muyepa vari vataura vachitenda chose. Aiwa, tinotenda rubatsiro rwese tazviona. Ndinovonga harisi simba remunhu asi simba retsitsi dzevanhu netsitsi dzaMwari dzafamba tigone kuti tibatsirikane pakutambudzika kwatanga tasangana nako mukati mesuo iro rino. Aiwa, ndinotenda. Amen. Uyapana madha vathu. Tinotenda nerubatsiro rwamatipa zvese tazviona tozvitambira chaizvo. Hapana kumwe kutenda kwatingakunda pane kutenda kwatingaita pane zvese zvamatipa. Tinovonga, tinotenda. Amen. Right. Taureti iwe mashoko ekupedzisira. Aiwa, tinotenda aiwa nerubatsiro rwamunotipa mativi mana ose enyika vari kutiyeukawo nedambudziko ratakasangana naro iri. Tinotenda zvikuru nezvipo zvamakatikandirawo kuti tive tinoraramisawo vana ivava vana baba namai. Shuwa tinokutendai nokusingaperi. Dei Mwari aramba akadaro akutungamirirei pamakahafura muti akudzorerei muwane rimwe simba riri pamoyo. Tinotenda. Saka guys, all the people ndakuinda timbonotsvaka masemende tigodzoka. Chakwata zvakare pachikamu chinoteera.